One thing I remember in my life is one of the years ndazvara mwana wangu. Wandakanga ndapa testimony ndikati Mwari vandirangarira after barrenness for 6 years. Mwari vazondirangarira ndokutomutumidza kuti Nyasha kuti ndakaona Nyasha dzaMwari. Simwana uyu ndokutanga kurwara nepfari. Chandinorangarira ndechekuti sadza rakanga risingamedzeke. Chandinorangarira ndechekuti kupinda muchurch vamwe vaitamba vamwe vachifara, asi ini ndaiti ndikapinda muchurch kwakuri kutsvaga kona yangu ndoti Mwari variko here, Mwari variko here, nai Mwari wee dai mandirangarirawo. Chandinorangarira mazuva iwayo yaive misodzi chete ndichichema nekutsvaga Nyasha pamberi paMwari kuti Mwari ndirangarire iwe. Do audio yandakatumira nezuro ndikati tingaimbe sei nziyo dzekurumbidza zvinhu zvakamira zvakadaiso. Chimwe chinhu chandinorangarira nerimwe gore, ini nasisi vangu tine wana 1-1, nindakaita mwana 1 wavakaita mwana 1, asi nerimwe gore takadeedzwa kunhamo zvikanzi wavo mumwe chete iyeyi wavanga vakatarisira apwanywa musoro nekombi achibva kuchikoro. Chandinogona kuziva ndechekuti takarinda chitunhu vamwe vachiimba tinomurumbidza, but ndakatarisa chitunha ndaiti Mwari ndinoimba rwiyo rwekuti kudiya, rwandingatsenhure rukadairwa nenyika rukadairirawo mumwoyo mangu nderwekuti vari kuimba tinomurumbidza. Handisi kuvashora, but situation yatiinayo havasi kuinzwisisa. Mumwe chete Mwari, mumwe chete, mumwe chete iyeye Mwari, mumwe chete iyeye Mwari ndiye wamatora, mumwe chete iyeye iyeye Mwari iyeye iyeye. Tingaimbe sei ekurumbidza tiri mubhabhiloni yakadai. Ndiziye uri kusangana nayo mudikani. Ndinoimba sei mubhabhiloni makadai. Shida vamwe venyu izvezvi maburitsirwa zvinhu panze. Shida vamwe venyu izvezvi matambira maCV ekuti basa rape. Zvichida vamwe venyu izvezvi matambira nhamo. Zvichida vamwe venyu izvezvi ashata mai. Une mari zau dzekuti yo HIV positive. Zvichida vamwe venyu mabva kuzvipatara makarembe. Chiremba akudze kuti hapasisina mazuva. Asi ari kunzi hapasisina mazuva ndiye wawakatarisira, ndiye akabata upenyu, ndiye baba, ndiye hanzvadzi, ndiye mai, ndiye wawakatarisira, ndiye shamwari, ndiye mwana, ndiye hanza. Hapasisina mazuva akati wandei. Toimba sei Mwari, toimba sei, toimba sei dzekurumbidza. Ndisi kunzwa kuda kuenderera mberi. Hadisanganei pakunamata. Ngwana tinokwira gomo semadzimai. Kataura kugomo ndikati nawe haisi yekushandira naana amai. Takashandirwa kwemakore zvakadarika. Yemugomo ndeyekushanda wega. Yemugomo ndeyekutsvaga Mwari wako wega. Makore akapinda naana achinoshandirwa kwaeni. Achiinda kunonzwa zvaitaurwa nemupriestit. Chinamatirwa nemupriestit gore negore. But pane zuva rakanzi naana yekushandirwa indaneta. Daneta nekunamatira. Ndaneta nekuita munamato yekutumira. Ndakunomutsvaka Mwari wangu ndega. Ndo vanhu vandiri kuenkareja kuuya mugomo. Ndakune vanouya mugomo vasikogara. Vamwe vanouya mugomo vaenda paWhatsApp. Vamwe vanouya kugomo kuzvikomira. But kune masoja andiri kufarira mazuva ano. Kana auya mugomo asi kuita zvekutamba. Ari kuuya mugomo kuzotaura naMwari. Ndinoimba sei dzekurumbidza muhani room. Ndinoimba sei ari dzekurumbidza. Ndichimwa mapiritsi 18 pazuva. Ndinoimba sei dzekurumbidza. Ndine vana vatatu different fathers. Marriage yaramba kutamba. Ndinoimba sei Mwari, 10 years pa marriage, no mwana, no nhumbu, no miscarriage. Ndinoimba sei, ndoimba sei Mwari, ndoimba sei.
Akadare wawa ndova ndainga. Kati mwari tino imbase. Takasi watiri nere. Panaka narukuti choke. Tino imbase itza kurumbiza. Ndova ndainga manerwana. Kati sangane kugomu. Uye nevamwe. Invite other women. Uye tizo nyenge tera mzimai. Muna mato une simba. Uye tizo nyenge tera mzimai. Kuna mwari wano chinja situation. Vanhu vaiva vavaiti tinoimba sei ndova mwe chete vakazoimba pana mapisarema 126 vachiti when God turned the captivity into Zion it was like a dream vakanga vakuimba nziyo dzekurumbidza mwari avadzoreredza panzvimbo vakanga vakuimba nziyo dzekurumbidza mwari avadzoseredza kuJerusalem pane wandauya kuzo encourage kuti ngatisanganei kugomo mangwana in different areas kana uri ku Blawai kana uri ku Mtare kana uri ku Mashingo kana uri ku South Africa kana uri ku Dubai kana uri Botswana kana uri Namibia kana uri ku UK kana uri ku America kwese ikoko kunenda dinwa all over Zimbabwe kunenda dinwa chaga kuti vekunzvimbo kwako vanosangana kupi mangwana hakuna kumira musha andei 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 tinogadzirisa zvinhu pakunamata tichaimba nziyo. It will be like a dream. HIV atama. It will be like a dream. Wadzoreredzwa pabasa. It will be like a dream. Wane vamwe vana. Pakafa vaJob. Vanhu vakapera simba. Iye Job ndokupera. Vese vari 7. Vanoparara zuva 1. Handiziva kuti Job. Pakuchema vana vake. Akachema akatarisa upi. Asi nerimwe zuva. Mwari vanodzoreredza akaimba dzekurumbidza pekutanga hana kuimba ndinoimba sei mwari vashandi vafa mudzinza mangu ingozi kai mwari ndinoimba sei zvipfuwo zvese zvapera ndinoimba sei vana vaparara ndinoimba sei mwiri wakazara maronda asi nerimwe zuva wakatanga kuimba nekuti Bhaibheri rinoti mwari vakamudzorera more than what he had before and this kuparidza. These are the words of encouragement. Kati sangane kugomo. Unoimba chete. Unoimba chete. Unoimba chete. Unoimba chete. Testimonies are going to come. Usasare mangwan. Usasare wakarara. Usasare wakagara. Usasare uchita makua. Usasare pa TV. Usasare nema excuse hope. Karisira kumhanya kuendesa mwana kuchikoro. Uye tisangane nevamwe kugomo. Madzimai yangu ekunamata. Yangu ekutsvaga mwari. Yangu ekutsvaga denga. Yangu ekuchema pana mwari. Takachemera ana atete. Takachemera shamwari. Takachemera vanhu. But yangu ekuenda kuna musiki. Yangu ekutsvaga iye mbune. Ndinoziva kana achinga atinzwa. Upenyu hwedu hunochinja. Invite as many women as you can. Let's meet tomorrow kugomo. Love you all. Prophetess Memory Matimbire. Amen.